Tete muri panze baba muna shuwa. Tete muna shuwa nezvamaita nhasi. Machira ensawo iweti tete machira enyawa iweti mukadzi mukuru munondishura here tete asi chiinhai nemi tete iwe handirana nechimwana chako hani ndo chataweti chimwana chinoita wati kusvika machira atota kudai so tete ndamuchidaro emimi tete ndamuri muyedzo emimi pamba panapa emimi munonyadzisa pakungwara-ngwara munanopfeka magirazi omukakaita weti kudai so hazvinyadzisi saka wakudedzera raimirese kuti andizii zvinotoitika ndaibvira vanhu vese uyai muone zvandaitirwa mashura akadai so ndinozvinyarara ndozvinyarara ani ndendatodedza vanhu vese munyari makaita seko imi saka uneshuwa kuti wauda kundishambadzira raimirese kuti ndaita weti mumagumbeze zvatanga nhasi zvinochamisira kuti munhu aita weti asi kuita se hamunyari makagara ipapapo hamunyari makaita se mukadzi mukuru akuita weti pamachira kudai so zvinonyadzisa raimirese hamunyari makaita se saka kuita neMistake zvakuronzera mistake yekuita weti imistake makamboiona kuti mistake yekuita weti saka ndipendi wachimagumbeze wachai machira wawachai nesefi yenyu kwete nesefi yangu handisefi yakatumwa nehanzonzi yangu iri kuti chii tete mundidzikamire mazvinzwaka dai maiziva kuti mari hanzvadzi yenyu inofamba seka dai makarorwa nayo mazvinzwaka munditire mushe muchashandisa sefi yenyu nhasi nemvura yenyu kwete panapa ipateti patinobhadhara panapa ina makajaidza muchizviregerera kutorara mukadzi mukuru fodo kudai kumuka muchikanganisa muchindinhuisira machira angu hamunyari makaita sei dema murume matonyarara ukada unibhidhairiraka ndinonotora mwana wakagidhioni oya woita kuti muroora wangu iwobva panapa kana zvaizvozvo endai munomutora makasununguka endai munomutora toona hanzvadzeni kana ichitonarika zvakadaro hamunyari hamudi kudzwa chokwadi kuti maita weti saka ini nhasi kuzoneta weti zvinhu ndo zvirikupa kuti manext do ese atozvinzvanotozviziva dai ndatodedza raimirese dai zvaibvira mai ndivadedze zvese hamunyari ngatisefiyo yakatengwa nemwana wamai vangu hanzvadzi yangu uri kuzvinzwa haundishamisiriri kamaseka yakeeda musandijairire mazvinzwaka kana mazogara musandijairire muri kuzvinzwa imimika hanzvadzi yenyu mimabwenzebwenze munoziva kuti hanzvadzi yenyu inoenda kubasa imimi iyo so munoziva kuti yaenda kupi hanzvadzi yenyu musandipe bp pamusoro pebp muri kuzvinzwa kana zvirizvo zvamakaudzwa natete vanorohwa wakanyeperwa muroora wakatonyeperwa panapa pamba pababa wangu ziva izvozvo kuti wakagara papa pababa wangu anytime soon you can go out ndozvavakajaira kaizvozvo mari 10 soja ndozvaanojaira tekuzviitira zvozva maida kukuradza kuti panapa ndakaroorwa mazvinzwaka ndakaroorwa mukubuda ndida kutora kuti mabheki toda kututani makajaidzwa stereki muroora dzikamira uri kuzvinzwa kuti mabhegi zvenyu tore mini ndida kukuradza kuti pana panoti panapa panoti ndida kuti umone mukandibate mini Sasa makanyanya muda kuzvikana chera mundibati tora mabhegi nyo kana ndotomakana kunze kwegendo hayi muroora saka wangotadza kungomvisiso iri weti neMistake mamutaurisa nini kuti hanzvadzi yenyu yakarora paGideon saka paGideon garai tete mirai zveshuwa ndingamba ndadzotema weti inokuzoti weti unotodza kuti ndine asma tete handitodi kufema zvinhu zvinonhuhwa kudai so moya moita miedzo pandiri panapa muda kuti ndiite se apa motora sambulo mumwe ndinongedzera kuti papa pakadai sokandiwa kuti hanzvadzi miroro kundisaiza kwakaita se saka ndakuradza kuti panapa panotini makati kugara pamba pababa ivo kunatozoti kuya kunokuakati mawo hanina baba aro zvino ndinonodzokera paika neiwani saka munotodzikama tete totativakadzi zvamaita zvikwete zvanhasi muzive kuti kana makagara panapa ndiri mai venyu kunzi amai guru kunzi amai mazvinzwaka mondidzikamira ndokukudzaiwo sacheche vangu ziro ndizuro futi ndizvozvo zvamunenge muchingogara muchiita saka ndambokuraidza kuti zvamunoita izvi tinozvigonawo mazvinzwaka ndege ndidzosere mumba ndozvanongogona zvongoda kungobhidhaira atoita lake kuti nina baba ruro asinzwisana daita anchinzwisisana chete ndakasasiyana muruva ndo handinambokana zvino ndapfuura kuwachiswa magombezi angu